Iwe mukadzi wako ari kupi? Hauna kuuya naye? Ndakakusiya pagogo akadika kunzi yakuma agogo wacho. Ivo vafonera nezorona na message of court akati pamahe kongo pamahe chete. Saka akati kuti na message akanzi na message of court uri kudiwa kudare mangwana zvakanzi handisi kukwanisa kuya ikoko pedzera nemege ikoko kuna kuti mumege saka asi kutoda kuya kudare ane staff ndiye mukadzi wako iwewe nokuti ari kuziva zvaakaita anditi saka maodhese wamanzwa kamateksi ipa ndiningirike ndipire audio iya pamwe vanogona kuinzwawo Daga give more unechekupokaneri kana ndi mashoko anofunga kuti uda kututira dare kunzwe pakutaura kwako kuti one pama message iwayo awainyorerana nemukadzi wemunhu pozoita two nokuzovhura dhoo remurume ndomukadzi ane murume wake vari mumba imomo unechekupokana nacho vanhu pane kukanganisa kwekuziva deliberate iwa una mukadzi here saka wanga mukadzi wako wakutira mushoma wakangochivawo kutadza kuchiva hazvirambidzwe asi kana barika rinoita asi hauende kunobvuta mukadzi ari pamurume kudai zvino iwewe pamwe uyo anoshaya iwe unowana sezvo wati unotengesa mapuranga unoita zvaunoita wobva watoti ndamubatirawo pano okupa nhamba iwe wochiramba wakukontinua naye manje apa mudzimu wekwauyu wakaramba nokuti wakaiwa wakafungidzira kuti uri kutaura nebhepi nyamba uri kutaura neuyu saka iwewe papapa pachiitiko chakadai kana wakambenge uri kuzviita apa ndofunga ngapave pekugumisira nokuti uchatemwa apa wanga wakutemwa nodai vanhu vese vakabuda mumusha kuti mbavhayo vamwe vanokanda matema chaunenge wafira chii saka iwe une mhosva hapana kuramba nokuti wakaenda ukaita zvisingaitiki uyo akakutrepa ndizive kuti uri profita uri n'anga here mashoko yawaitaura uchiita kunge uchimukwezva kuti asvike pedyo semasvikiro yaakaita wayatora kupi zvangobva mumusoro aisi shamwari yako mutoro amuvakidzani zvekuti hatina ushamwari tinongotoma mungasemasikira saka midzimu yekwako bvunza naida kungobvunza mukomana ivava iwewe kuti kuzotaura nyaya kuzonyora mameseji chaukanga watanga kuona pakati peuyu neuyu mukadzi wanga watanga kuonei ranga ndaona message yakanzi hai ndaipindura kuti hai vamusha ndichida kunyatsonzwisisa kuti mamessage zviri kunyatsofamba segodzi adziri nyama ibva ndaramba ndikutedzerawo matauriro akanga achiita saka iwo hauna ndezvawakaona chete izvo zvawakaona chete mukanyaya yako kuti uwane mabasa ndizvo chete zvawakaona kana nezvimwe zvawakaona mafambiro aita mukadzi wako nouno ndine maonero andakaita ndozvatimashunza kuti taone ukazvivika nyaya yako inenge isingafude zvakanaka taungura ndine maonero andaitawo kumashure kumudzimai wangu dzimwe dzimwe kana ari kana kuwasha pamugoti baba dzimwe vanouya vachichera mvura matauriro avanenge vachiita vanhu kunyatsona kuti vanhu vane matauriro avo vari kuita ekuda kuradza ekuita kuti vasaonekwe asi ndichivaona kutaura zvinoita chitsotsi kuti kana baba vachifamba vanofamba vachicheuka vachipfuura pamba vavo kuti newe wakabva watishowa neighbor wako iyi kana varoyo zvaitonzi muroiro era kure kuti vakureverere mangwana
nobva kuti nebha wakona kuti mudzima wako ari kubasa waunotoka pakaganisa. Saka ndingauti ndiwo wega wazisa mumambure. Saka isusu hatikurege tinongokuranga sezvazviri zvawakaita hazviitwe. Ukaona mukadzi wemumwe iwe une mukadzi wako muchenesa wako uchive iyeye ukaenda kwanochiva wemumwe unenge wakupinda mumhosva seyawakupinda iyeye seyawapinda iyoyi. Saka inini mudunhu rangu handizvide. Saka inini ndenda kubvunza iwewe wanga uchida chii pakuona kuti mukadzi wako ndiwo wakatomusarudza asina kuvimbika. Unonga uchidei? Ndikubvunza iwewe. Ndikurwadziwa mambo ndanga ndichida kuti mungomutonga zvinomurwadza. Ndinokumbira andipe mombe dzangu dzinokwana kuitawo 6. Favai. Iwewe wakambolipa ngani? Kuna atezvara vako wakabisa chii? Chete. Saka usi kuzoona kuti pamwe wewe ndio uri kutokundikana kuchengeta mukadzi wako. Kana pauyawo mumwe wewe ubisa mari contest ajo challenge. Ausiona kuti mukadzi anoenda mukadzi wakatarisa. Nokuti apa chinzwa iwewe wakutoti kaka business kekuti iwewe wabva wataura kuti ndiri kuda mombe 6. Wanga uri kumbomubata sei mukadzi iye? Wanga uchimuchengeta? Iwe pamhusa yawakaita unoripa uyu mombe. Mombe 4 nemuitiro wawaita kudzivirira vamwe vanogona kuva nepfungwa dzawakaita. Nokuti mukadziye ainge akatotema uyu kuti wakuda kuti undifumure. Saka waona nhasi mukadziye atiza kuti arege kumira pamberi pangu. Itsotsi ende hapana imba. Saka kureva kuti anoripa mombe 4. Imwe yacho ndeyekudzivirira. It's a penalty inobva kuno kwandiri. Handidi vanhu vanokuita izvozvo. Ivai vachenjeri vane pundutso, vachenjeri vane development, kwete kuve vachenjeri vekunopaza imba dzevamwe. Vakadaro ndinovatonga ndichiti kudzivirira kuita kwako iwe unoripa mombe 4 kune uyu apedza nguva yake achipinda munjodzi dzekukuhandira. Unoripa dzese imombe 5 dzinobva kwauri iwewe. 4 dzinoenda. Une vana here iwe? Mwana umwe chete. Mwana iyeye anoda kuti achengeterwe nokuti apa atoita pfuma yapinda yekuti muchengetedze yokuti aende kuchikoro. Kwete kuti iwewe unoseta mariwa yokuhandira vamwe varume varikuda kukubetsera kuchengeta imba yako. Alright, ndizvozvo unoripa mombe 4 neimwe chete yekukutsiura kuti hazviitwe. Uri kudzidzisa zvisirizvo mudunhu rangu. Wazvinzwa? Une chekutaura? Taura.
changamire ndandikumbirawo zvakati kwete kutaura kukudzikisira ndito wati une bhizinesi rauri kuraura naro vakadzi vevamwe. Aiwa, une bhizinesi kaiyo kuita kwako ko dai wakatemwa pakashedzera uyu kuti mbavha iyi ko mumba make yemukati mukadzi dai akatora chidhina akarova uyu ndio wainge wakakonzeresa. Saka iwewe panoza uri kuita zvacho nefoni dzawakamupa idzodzo, aiwa une mari dzokuti unotengera vamwe vakadzi vevamwe mapendi, unayo mari. Saka unoripa ndingakuti une makore mangani? 45. Une vana vangani? Vatatu. Mai vevana vari kupi? Ndo vazivisa sei? Favai ndo vazivisa ndo zvamunoita kuti makaputsa imba. Alright. Saka pawanga watanga nekuramba sei? Nyadzi. Oh, saka kana wine nyadzi unoramba mhosva yaunoziva kuti chokwadi waipara. Saka unenge wakupa isusu vatongi kuti tikusvine kudzimara wabudisa chokwadi. Kodai isi tanga tisina kukuongorora apa. Anditi wainge watoenda munyika mokura nekatsika kakaipa tosha kuti katanga sei. Nyamba rekchara umwe chete ndiwe. Chibisa mombe 3 nembudzi 3 dzaunoendesa kuno. Makoti kosi yabiswa neuyu otomupa usati waenda. Uimari iyo makoti kosi yako? $62. Zita ndiani? Shabiani tu. Makost okay, we get it in the key. 3 mombe, 3 goats. One pen out. Iwewe mukadzi wako wati atiza nenyanzi, saka uri kumuda here kana kuti unoti mungabve muno wafunga kuti wavhura ka tuck shop uchienda kuno mudzinga uko? Kwete ndiri kumuda mukadzi. Noti ukazoziya mangwana kuti takurambana, iwewe ndinoenda kupa mhosva kuti ndiwe unoseta mariwa iwe. Saka chisumuka. Saka 21 days to pay. 21 days to pay. Kana pana zvinenge zvarema unota liaise neoffice. Wazvinzwa? Next case.